Panguva inezvoti the house is not in order with the ruling party ZANU-PF, but tikuona kuti competition aiwa panguva ino yazonyanyisa pakati pe2 mafactions, the one which is led by the Zimbabwean president Emmerson Mnangagwa and the one which is led by the vice president VP Constantine Chiwenga. Panguva ino kuchioneka kunzi matensions intensifying, vanhu panguva ino varamba vakabata maoko vachitarisa kuti aiwa zvasvika nekupi. Sandapinda masvika mudanjiro panapa, kuti subscribe or like on the bell icon. Chipinda mukhozi wamudanyiro achiti General Chiwenga faces stiff competition as the fight to succeed President ED ranges on. According to Kozwa Intel Unity CIU, several rivals factions are building up and they are keen to challenge him come October 2027. ZANU-PF Congress, so far, he has been a leading contender. Thomas Kwanguda panapa anyorwa panazvinzi because Chiwenga vari kuticeiva stiff competition nokuda kwokuti they are trying all their means in all their dimensions kuti vauye vasadline VP Constantine Chiwenga to reduce him, kuti kunyange achinge azosvika kuconference yemuna 2027 they want kuti vanyatso kumukunda kuti ashayiwe kana mavotes, but panguva inei tiona zvise zvichiitika. I think zvinhu zvinenge zviri kuitika otherwise nokuda kwokuti VP Constantine Chiwenga on the other hand is gaining support munyika. Most of the people they are preferring him pamusoro pezvigananda vachitoti general ringe ritori nani, even kuona akaita even a gathering vanhu vanotomukuza ende vanhu vanenge vachitomupurudza tisikatauri zvepaground. Also on social media people they are also cherishing him nokuda kwokuti is the only person ari achiresista corruption. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko chipinda comment section medu, mutudze mafunguro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.